Vamwe takatorwa nechitema mazuva ekovhidhiwa. Chikatiendesa kunyika iri kure. Kunyika iri kure ndekupi? Ndiko kuya kwekuti kana wana mai kumba kwanetsa wanotsvaga painkiller yeboyfriend kubasa. Ndiko kuya kunoti wasikana kana wachida kuti watengerwe maselfone manyowani wachida kugadzirwa musoro wanodanana nevarume wani. Ndiko kakuya kuya kwekuti wakomana wari kurova dombo guka nemutoriro. Pleasure ndibate kwiyo. Ndiko kakuya kwekuti chaunoda kuti uchiwane unofanira kubvisa chioko muhomwe. Uri kunyika iri kure mudikani kana wadaro.